ini hangu semukuru wemawindi ndablema Kozodo, ndazviramba ndaramba. Mawindi angu ose ari kurohwa neKozodo kunodai munhu afa ari kufa akavata arohwa nechinhu ichocho musombo. Ndasiya bhlazi vakaloka pateni havachatozivi kana zvekuita, but ini semukuru wemawindi ndazviramba. Vapana vangu vose ava zvitori nani, vapana vangu zvitori nani nekuti chamba changorohwana nasekuru vedu Bhakara asatambohwa kuti vakadii. Asi Kozodo nezvimwe zvinana mutoriro vanhu vapera mumwe wangu taviga vanhu vakawanda, but ndarwadziwa. Ini semukuru wemawindi handachandiri kuwana vanhu vatengeserwa Kozodo 50 cents yotora upenyu hwemunhu wose unofa. Saka tokumbirawo vakomana mutibetserewo kana mune muchikwanisawo mune mabetserero amunogona kuti panyaya yeKozodo iyi, chero mashopu chaimo mapurisa, nokuti Kozodo dzatotengeswa kubva mumagomba, chero mumataira, chero muzvimabuyu Kozodo apa dziri kupisa. Tingopisa kudai dzinopisa matuzu atotapa. Asi semukuru wemawindi ndachema kuti tibetsereiwo shuwa kokoka, tibetsereiwo kana pane vanokwanisa vana vaparara. Pane vanhu vanotaura nyaya inonzi say no to drugs. Hatizvinzwisisi vanhu havazvitori serious, but zvinhu zviri serious. Saka vazhinji vanomwa zviKozodo, kazhinji vanenge vasina kudya. Chinhu choda kuti munhu adye nyama, adye chikafu chinovaka utano. Saka vazhinji vanenge vachizvimwa, havatorina dzimba vanogara mudzimotokari. Saka isatikurudziri zvinhu zvakadaro because zvoita kukanganisa utano hwevanhu, because vanenge vachizvimwa nenzara, zvinova varasikirwe neupenyu hwakawanda vazhinji vedu vekuno kudzimotokari.